Zimbabwe ndakukumbirisa kuti muteerere pamwe munganzwa zviri nani. Nhasi uno tauya pano, vazhinji vangada kuziva kuti tawirei uye sei taitira pano. Nyaya yatawira pano ndeiyoyi. Ndinokumbira kuti mbonyarara titeerere. Nyaya yataringa pano inyaya yokuti tazarirwa nemazuva mashomanene tisati tasvika kusarudzo dzakakosha, sarudzo dzenyika. Mageneral elections edu ari pedyo pedyo. Tasarirwa nemazuva anokwana kuita less than 470 days. Tasarirwa nemazuva anokwana kuita 35 or so kuti ende kuby election. Asi pamazuva asaraya, mazuva aya vaifunga kuti vanga vatigona, vakafunga kuti vanga vairiga. Ndokubva ndavaudza ndikati hamuizive iyi yakasiyiwa naSalo, ndakasiya ndakapuwa munongedzo wekwatinofana kuenda.
vaenda kunotora danga. Tikati heya munoda matanga, sarai nedanga iroro. Nemufudzi wenyu heya muna dhaka boy, sarai na dhaka boy wenyu yeye. You can capture the leaders, you can never capture the people. Unogona kunotenga vanhu, unogona kunovapa zviwanikwa, asi mwana weZimbabwe adzokere kumashure kusvikira shanduko yawanikwa. Pano ndopa zvakatangira. Nana Mugabe nana Ngomo. Pano ndadzokazve kuzoti Mugabe we, Ngomo we, Changirai we, Jabengwa we, ndachitanga kupedzisa basa ravakatanga munyika yeZimbabwe. Pano crowd yanga nana Mugabe nana Ngomo ndokungatangoiti pfuure mbija. Thank you, my citizens, for keeping the liberation agenda aglow. Isu veZimbabwe taramba kuzokera Ijipita nyika yeuranda. Isu vedu taramba kuzokera Ijipita nyika yeuranda. Kana nemiwo nyika yeuranda. Changirai hoye waramba kuzokera Ijipita nyika yeuranda. Richard uyapano, Richard uyapano, Richard uyapano. Richard uyapano. Uyapano Richard. Richi uyapano uri padhuze here? Aripo here Richard? Aripo here? Aripo here? Ndinotenda chiuya pano. Nhasi uno tiri muna February. 14 February ndo patakashaikirwa negamba redu. Vazhinji havazive kuti handina kungozvigadza pandiri pano. Utungamiriri hunogadzwa nevanhu. Utungamiriri hunotendedzwa naMwari. Asi chakakosha vakati vaona mafambiro ezvinhu ndokubva vaenda kunokumba zvose, vakanotora maMP, vakanotora harvesters. Ndikati torai. Vakati toda kutora zvenguo tsvuku, ndikati torai. Ndikati toda kutora ana avachangirai, ndikati torai. Ndikati toda kunotora kumusha kwavachangirai nepaguva ravachangirai, ndikati torai. Asi kune vasingatoreki, vakamira padonzo nechiroto chababa, vanoziva kuti baba vanga vane muono. Gamba redu rakatisimudzira shanduko muZimbabwe. Uyu mufana ari pano, anga ari kuuniversity akadzoka, ari kugara muNorton, ari kushanda kwaari kushanda,
achishanda neiyoyi yakasiyiwa naMudhara asi yava payero. Chamisa oye! Chamisa oye! Oh, magadiniko. Aiwa, basa turikuona. Basa turikuona. Chekutanga ndechekuti the struggle has reached a critical level. Hamabona. It reached a critical level, my comrades, tukuti zoni economy yedu mukuona zvairi. Transport system yedu mukuona zvairi. Vanhu vari kumira 40 minutes muroad mukuzviona. Education system yedu mukuona zvairi. And me, I'm here not because it's fashionable to be here. I'm here because I believe kuti zoni ma answers yedu enation yedu akuwanika pana Chamisa. Had my born. My tabasa. Say kondasheza Richard. Ndasheza Richard. Ndava mwamuzwisisi kuti patakatanga chimurengai takaita chitsidzo nana vachangirai nana Gibson Svan kuti mafambiro edu ndeyekuti munyika muno kana tisati tane total change, wholesome change, wholesome change, hatidzokere kumashure. So Richard, we honor Mudhara. Akabata basa rakanaka. Vision yakawire pasi. Zviya zvaitaura kuti gadzira nyika kusvika yaita Milo. Tiri kugadzira nyika kusvika yaita Milo. Thank you for coming, young man. God bless you. God bless you. Thank you. Veduwe munozviziva here kuti zvamuri pano musangano wenyu wamakatanga iyo manjenjenje yajekesa nyika yavhundusa vazhinji ichakoshesa nyika iyo yatakatanga ndoya muchaona kuti iri kuenda kumberi kuti igadzire zvinhu zvifambe zviende mberi. Vazhinji havasi kunzwisisa, nditeererei. VeZANU-PF, nditeererei. Ndaona mupana wangu Senengama auya pano mupana, is very good. Isu tiri kuti pahume yenyika, auya pahume yenyika mupei badza, auya pahume yenyika mupei pfumo, nerimwene mazuva achakubatirai nhoro. Senengama, Senengura. Pamusoroi mukoma wangu and my leader, Advocate Nelson Chamisa and the entire leadership. Handidi kupedza nguva, ndoda kungoti ga. Shoko randinoda kutaura pano nderekuti uko kuri kuzamwa nevamwe vachifunga kuti kune zvichamuka, ini ndaivako.
through the ranks kubva kune avanoti cell kusvika ndapinda mune inonzi central committee. Babatu vanondiziva one on one tichitaura. Babatu avava munomuta uyu ava vanoti Garwe. Ndakava, do you know kuti kana uri kure, some people are overrated, but when you get closer and closer you realize kuti hadzisi nyanga inzeve. Because we had thought kuti the problem was Mugabe. Tikati Mugabe chiendai. I'm one of the people who came out openly and thought that this man meant change, and we supported him. Apinda tikadzoka, but you to realize kuti aiwa kwatiri kubva ndo kwatakuenda. Taifunga kuti chimbavha chaitenderwa naMugabe tisingazive kuti aiwa musharukwa akanga okurirwa nemamonya akanga omukomberedza. Mamonya acho ndiwo akasara nawo, ndiwo akutoba zvekunge nyika inoda kuvharwa mangwana. Saka ndakatini aiwa zvikanzi tinokudzinga, ndikati ndidzingei, handina basa nazvo. Saka nhasi ndauya pano, zvikanzi unoendepi, ndikati ndinoenda. Mundibvunzi, isu tine bato ratakavamba, asi kunoungana veruzhinji kuri kutaurwa zvinoita kuti nyika iende mberi. Tinoenda kunhimbe iyoyo, hamutivambidzi. Ndokusaka tauya pano kuti tiuye kunozokutsigirai President Advocate Chamisa as the Front for Economic Emancipation in Zimbabwe. Yes, we may have different ideologies, we may have different views on certain things, but one thing for sure is you are a force to reckon with, and it's a fact. Politics hadzidi uroika, hadzidi godo. We are just getting started as a movement, but we recognize kuti kumberi kwedu tine vasharukwa variko vakavamba rwendo. Ndokusaka tauya pano kuti titi hongu tingagone kupesana pano neapo, asi vakoma kana maakufamba zivai kuti tiri kufamba pamwe chete kuti tivake Zimbabwe. Ndokusaka tauya pano. Mamunzu akamkomana aiwaka isu takatarisana negwara ratinaro. Isu tine maonero atinaro. Handisi kambopedza nguva, tauya pano kuzomeka a very emphatic statement for change. And ndoda kutendai maZimbabweans amunyadzisi vaita road block, mukati aiwa hatina basa nawo. Vakati mabhazi afambi, mukati hatina basa nawo. Vakati mari hatikupei muhomwe, mukati hatina basa nayo. Vakati radio hatiendese, mukati hatina basa nayo. Vakati pa TV Chamisa hatidi kuona, mukati hatina basa nayo. Vakati aiwa kusina mai akuendwe, mukati hatina basa nawe. Ndinokutendai, zurore maoko. Today is a day of declaration. Ndichataura zvinhu zvina, handisombopedza nguva. 4 things. Number 1, yandichataura ndeyekuti mhuka yamakatanga yamakazvara zvamabva mumaternity, mhuka iyi inonzi iyi CCC. Inombova nezvei? Vezanu varasika vanenge vachiti EMDC Alliance, nada. This is a new political
party. Ndichakuudzai kuti sei tichidaro. Tine nhoroondo. Tine kwatakabva. But this is not rebranding. It's a brand new party. Ndosaka mchiona takusumudza chigunwe. Chigunwe chinoreva kuti chigunwe chine simba. Tiri kureva kuti Zimbabwe i1. Tiri kureva kuti chaita number 1. Tiri kureva kuti we are one people. Tiri kureva kuti we have one God. Tiri kureva kuti kune anotisimudzira anoenda nesu. Tiri kureva kuti kwatakabva i1. Tiri kureva kuti hatidivhaitike. Shanduko muZimbabwe. Ndokwatiri. Tauya nekalatsva. Kalatsva yelo. Kudya mango, kudya yelo, kudya banana, kudya yelo, kudya roro, kudya yelo, kudya zai, kudya yelo, kudya popo, kudya zvese. Kana newe idya yelo, ndiriwe yelo, uriwe yelo, ita yelo, ibva yelo, tema yelo, vota yelo, kwese yelo, yelo, newe yelo. Hapana kuti kwanzi yellow boni, yellow man. Parali ndataura ndikati nhasi ndiri kuda kuti ndijekese kuti tauya pano kusanangura number 1 nyaya yepati, kuti pati nemovement yatinayo yakamira sei. Number 2 ndichataura nyaya yema-elections, both by-elections and general elections. Nemashura atiri kuona ari kuitwa kuZimbabwe election ndobva ndazotaurazve nenyaya yokuti chatiri kuisa chakasiyana nezviri munyika ndechipi. Asi ndichidaro ndiri kuziva kuti maticha ari kutambura, vashandi vari kutambura. Munozviziva here kuti ticha haasi kutsvaga chakawanda. Ticha ari kungotaura chete kuti chatiri kuda kudzorerwa patakasiyiwa navaMugabe. VaMugabe vaitipa 540. Tidzorerei panga pana Nabiti ari minister wefinance, takanga tine 540. Handizve. Asi ticha akurohwa, ticha akuvhiringwa, ticha akudzingwa, akunzi matumwa naChamisa. Chamisa haisi nzara, Chamisa munhu. Vanhu kana vanzwa nzara vane kodzero dzokuti tinodawo chokudya. Maticha penga, mushandi penga, penga mudzidzisi penga. Musatyidzidzirwa. Imisanai kukumira kodzero dzenyu patinongopinda chinhu chokutanga kukudzorerai pamakasiyiwa navaMugabe. Tochikukwidzirai tichienda mberi nokuti ticha ndo hwaro hwenyika. Ticha ndo the guardian of the destiny of any nation. Ticha ndiye the compass of civilization. Kana pasina ticha hapana mapolitician, pasina ticha hapana mubika, hapana bhirija. Ticha anofana kuremekedzwa. Toda kudzorera maticha kwavaiva kwokuti ticha aizikanwa semunhu aitenga zikoti zheadmaster nenyaya yokuti anga ane udzamu nedignity. Ndanzwa shoko rapinda marinzwa. Ticha anoda kugadzirwa. Macivil servants edu
masoja, mapurisa, CIO, mese munofana kuziva kuti kazhinji mukaona zvaramba mune muvhimi umwe chete, tsvagai mumwe muvhimi. Haingavi nyika yekuti mapurisa anoenda kubasa ari murori. Haingavi nyika yekuti musoja anoenda kubasa ari murori. Haingavi nyika yekuti musoja anotambira mari less than 30,000 aratikie. Ngavawane simba tidzokere paya pekuti musoja anga akagwinya, tomupa beef ari mubaraki, tomupa nyama ari mubaraki. Ndokwatiri kuenda iko. Ndokwatiri kuenda iko. Mawo veterans vakarwira hondo yenyika. Ndiri kuparliament. Ndaimirira mawo veterans every time and again. Matema danda asati atemwa nedanda. Anga ari mwe munhu aigara achitaura neni nanamushanga vachiuya kuofisi kwangu maadvocacy chambers. We represented them for free. Because they believe in a cause yekuti munyika muno war veteran ngaapuwe dignity. Hakuna nyika inofamba isina war veteran. Ku America vanotova nema veterans. Ku UK vane ma veterans. Muno tine ma veterans. Ku South Africa vane ma veterans. Kana mchida kudya rinopisa ma veterans, tarisa yellow. Tarisa paruvara rwemabanana. Tarira mukati mezai. Nokuti ndo mune kodzero dzemawo veterans hedu. Vana chinzi vakasvika pakufa pasina chavawana. Vazhinji vakasvika pakufa vasina kupuhwa udzamu hweindependence yavo. Ndiani ari kudya uchi hwenyika? Ndiani ari kudya uchi hwenyika? Ndiani ari kudya uchi hwenyika? So nhasi ndauya kuzoita izvozvo. Ndimboti veduwe CCC is a declaration yandiri kumeka nhasi. One declaration ndeyekuti CCC is the next government in Zimbabwe. Munowirana nazvo here? Zimbabwe munowirana nazvo here? Zimbabwe mabvuma here? Aiwa, handisi kunyatsonzwa. Zimbabwe mabvuma here? Mabvuma mubotirakidza neruoko. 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 I'm so humbled. Ndaona kumashure kwangu kwakazara. Kurutivi rwangu kwakazara. Kurudyi rwangu kwakazara. Mberi kwangu
Mazaza ground, roe maoko man. Munapuwe Sando Alpha. Mukomana is a champion akazvipira kuti munyika medu mene Shandu. Ndiribatsira kutenda the effort yaanoita anobva kugwera achitenderera nenyika yose. Why ndichimutora vazhinji vatinofamba vanenge vachimboita moyo umwe kunge varimo kunge havamo. Uyu akazvipira nomoyo wose kuti munyika munotoda Shandu. Notenda. Declaration number 2. Ndauya kuzodeclare pano kuti wedwe CCC zvinoreva kuti chimurenga cheZimbabwe chechina. Regai ndikuudze chokutanga chakaitwa the first chimurenga, chechipiri chakaitwa chiri cheFreedom the second chimurenga, chechitatu changa chine zvimwe zvaitinetsa asi changa chakatikoshera ivhu kuti ridzoke kumwana weZimbabwe. I unreservedly agree with the land reform minus the other challenges of violence. Asi yechina takuidzorera kuti maZimbabwe simba renyu rakabiwa nemasource epolitics. Ndakudzorera masimba enyu, mudzokere masimba enyu, awa masimba enyu, hero dignity yenyu, hero freedom yenyu, hero democracy yenyu, hero liberation yenyu. Ndosaka ndauya kutava pachimurenga chechina, chimurenga chemacitizen, ndo chimurenga chokupedzisira. Hamuchaitwa zvechimurenga muno nekuti mufaro ndo chinoita chimurenga. Hamuchaitwa zvechimurenga nekuti mabasa anenge akutsvaga vanhu kwete kuti hapana basa. Aiwa ndokuudza ndipeiki, ndipei muone, handipirini kwete zvevamwe ava, ndorowa mangwanani. Aiwa ndipeika, ndipei. Third declaration ndauya kuzoita. Hatisingapopedza nguva yenyu. Ndaona kuti makawandisa toda kufamba kwakachena. Third declaration ndauya kuzoitaura ndeyekuti munyika muno we will never allow an election that is rigged. Never again is an election going to be rigged. Never again is a 2018 going to be repeated. Ika zvino ndinenge ndiriko kumberi
vamwe motevera. Hakuna ma-elections anodiwa munyika muno. Munozviziva here kuti munyika muno kana vakabira ma-election tikati hakuchashandwi, hakushandwi. Tikati haivhiwi. Takamudza Mnangagwa kuti waba mbudzi dzangu enda unofudza tione. Dzese dzatora kubiwa. Hana kana chitewe chasara. Ndipe uone, kungondipa 1 week chete. Unovaona varungu vachimhanya kuuya muno nemari. China ichiuya muno nemari. Chechina chandauya kuzodeclare, ndandapinda maishu zandataura. Ndauya kuzodeclare chinhu chikuru chekuti zvamunoona hama dzangu, Zimbabwe yamunoona patinotungamirira isu, hakuna mupurisa achafamba akabata tsvimbo yokuda kurova munhu. Inzwai, patinopinda isu hatisweri mapurisa edu ari pamaroad block. Kwane ma-digital camera kwakuita inonzi digital police. Mapurisa ngaagare mukamba achiona vari kubira vamwe ngari kuni. Zvino ndakamunzwa mukoma wangu paepweta zvikanzi iwe haufi wakatungamirira. Ndikati onai manyemwa. Zambia haitiki muno. Wanga usiko here kuZambia iwe uchiona mumwe wanga achipinda. Hauna ngaro liko here. Waidei kuZambia. Kana Zambia isingagoni kuitika muno, waideiko. Manje manyemwe mukazi wari wapinzwa basa. Wafunga kuti ndiwo wabasa racho. Vamwesa uchati wapinde basa. Ndiwe ani unotaura kuti hamupindi muhofisi? Ndiwe ala hofisi yake. Manje umu ndiri kumupinda uchida usingadi. Muri kutipinza here? Muri kumupinza here? Muri kutipinza here? Muri kutipinza here?
nokutendai. Now, munozviziva here kuti power has already shifted. Muno munyika simba riri kwatiri, changosara declaration neinauguration. Focus yangu now ndekuti how am I going to be declared on behalf of the people of Zimbabwe? But otherwise the power you have already declared. Zilore mawoko ma-citizens nokutendai. Zilore mawoko ma-citizens nokutendai. Regarding it, this is a new political statement, a new political testament. Wamsangano mutsva asi kwatiri kufamba maona zvatakuita taakuuya kwamuri. Ndakauya kwamuri tikabvunza kumaruwa kumatown kuti tofamba sei. Vanhu mukandiudza kuti enda unolauncha musangano mutsva, movement itsva. Heyo ndauya nayo party yenyu, heyo ndauya nayo movement yenyu, heyo ndauya nayo movement yenyu, heyo ndauya nayo movement yenyu. Saka ndinokutendai, basa rabatwa. Tichakuudzai gwara mafambiro aro, tichakuudzai zvinotarisirwa tienda mberi. We are starting afresh, we are starting from zero. Tiri kutanga patsva, ende ndinokutendai nesupport yamunopa. Vazhinji muri kubvunza kuti ko zvakasiyana ndezvipi patakuenda mberi. Tinokuudzai chokwadi, mukatipa mukana tinokupai minduro mangwanani-ngwanani. VeZRP vari kuti takambovapa mukana vachiri kune zuro kwavo, sei vasina kuwana anzi? Regai ndipindure ndichiti, muhurumende muna baba, local government munin'ina. Haugoni kutuma munin'ina kana wakamusungirira pamubhedha. Wofamba uchiudza ranyu rose kuti munin'ina haagoni basa, iwe wakamusungirira pamubhedha. Takasungirirwa pamubhedha sei? Procurement yekuma-local government inoitwa muoffice make. Mvura iri under the president in terms of the Water Act. Zvose zveforeign currency zvinomanejwa neCentral Bank. Asi anenge achiti dhivhai muri ikoko. But sitakati zvatakuita, tiri kuda kugadzirisa hwaro hwekuti tifome government itsva. Ndakati vanhu vakanga vachishanda vari mumakanzuro, takukupai a new contract with us the citizens. Tadzorera chinhu kuma-citizens. Ukange uri kansela ukaba masitenderani, ma-citizens tandai munhu wakadaro. Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Shanduko Zimbabwe! Inguquko ya Zimbabwe! Inguquko ya Zimbabwe! Inguquko ya Zimbabwe! Saka patiri kuuya, muchawana new team yataanayo. Ndinokumbirawo kuti by-election munotibatsira kuvhota, nekuti tiri kutangira pazero. Basi patiri kutangira pazero, chero tikawana 1 ward pa-by-election, ndatanga kufoma government. Chero tikawana 1 MP, ndatanga kuzadza parliament. Kureva kuti apa inhanganyaya, iapetaiza, masvosva, asi handei tinorova vanhu kuseri nekuseri. Muri kunovhota here pa-by-election apa? Muri kunovhota here pa-by-election apa? Ndokutendai, ndokutendai, tine ma-MP, tine makansela atinei tinawo. By-election yakauya sekwe. Taisafana kuva ne-by-election. Asi nenyaya yekuti tine problem ye-leadership. Vakatuma kushandisa kutora makanzura evanhu nema-MP evanhu kuvabvisa zvisiri pamurayiro. Vavabvisa tikati haiwa ita henyu. Vaifunga kuti vachatibata vondiona ndichiti tuturu ndichindiri alliance. Ndikati handisisiri, ndava mutsva, handichadi izvozvo, ndakachinja hanzu, makanditorera bhachi, tora henyu, makatora trouser, tora henyu, makatora shirt,
tora henyu, makatora dress, tora henyu, ndapfeka zvitsva, ndaramutsa. Vedwe, ndibatsirawo kutenda Mnangagwa kuti wabatsira kuzara zvitsva, wabatsira kuzara zvitsva. Ndo yatakupinda naye CCC. Vamwe vane mubvunzo, ko leadership ichaita sei? Vamwe ndakaona mda kuzanganisa leadership yekualliance neyekuCCC. Aiwa, yekuCCC muchaiona manje ike zvino ine vakasanobata zvigaro vatiri kuti maketeka kusvikira tadzoka kwamuri kumacitizens tava nebumbiro remutemo movhotera vatungamiriri vamunoda. Zvino zani yachema, saka vari mutende vatungamiri musavhunduka. Handikusiyei apa ndakangobata kumosanobata, ini ndini windi webhasi, ndiri kurodha vanhu. But imi muchauya mwataitwa kondakita, mwataita unoisa mweya mumavhiri, usavhunduka, bhazi nderedu rifambe, ritakure, drive amacitizens. Handi ndinwari zetu here, ndinwari zetu here. Saka yes, ndokwatakuenda. Muchaona maprocesses atitaura. Hai yakapengai. Munhu wese anenge ari member. Munhu wese ibhazi reruzhinji. Kana kuti chechi yepasi pemuti haizari. Ende hakuchina zvemagetekeeper nokuti hapana gate. But tiri kuziva kuti kana uchinge wakamboenda ukapenga ukadzoka, wadzoka tinongoti madriver uyu ngaagare wekupi? Yellow, yellow. Yellow, yellow. Mazvinzwe. Saka hapana ari kurambidzwa kuuya kuzvinhu zvoruzhinji. But I want to tell you, we are already preparing for the next government. We are preparing to form a government ya Zimbabwe. Tichatanga kufoma kubva pama council. Tichavaka kuenda pama MP. Tichavaka kuenda kuma minister. Criteria yedu yekuti upinde kuti unge uri ku leadership. Ma citizens chadzoka kwamuri. Tinokumbira kuti mutipe vanhu vari clean, vanhu vasina corruption, vanhu vanoshandira vanhu, vanhu vanomirira vanhu, vanhu vanogara muvanhu, vanhu vanobva kuvanhu, vanhu vanodzoka kuvanhu. Ndosaka makaona ma-elections amakaita takauya kwamuri tikabvunza tipei kuti ningi munomuda here, so that we confirm on those people. But patakuenda hakusina kuti munhu anoti ndinotenga vanhu muprimary. Tiri kudzokera kumunhu wese, tiri kudzokera kumunhu wese, tiri kudzokera kumunhu wese. Iwe ndiwo chatiudza kuti anoita MP ndiani, iwe ndiwo chatiudza kuti anoita councillor ndiani. Imi ndimi munotarisa kuti munhu uyu kwaabva unobva kupi anoenda kupi. We want my citizen councillors, we want my citizen MPs, we want a citizen president. Mazvizwari vatungamiri ndomafambiro atiri kuita iwayo. Zvino kwauya nyaya yema-elections, you have seen what Z is doing. Some may not know. Tisu takakomishena ma-experts kuti endai munoona kuvoters row. Ndandaudzwa nevakuru vamwe vari muhurumende kuti ngwarirai voters row. And yellow iri kwese, yellow iri mumapurisa, yellow iri mumasoja, yellow iri mugovernment, yellow iri muofisi maMnangagwa, yellow iri kwese. Zikanzi ngwarirai voters row. Ndobarati all right, my experts, tarisai voters row is a public document. Mandakaona kuti harisi redu.
Zvakabhoitwa naMudede muna 2003 kukuwadzana nekwaifirisi kuno mungofa ndiyanga ari MP inda ndiri kuwadzana ndobva ndabata Mudede akati aiwa harisiro regati kupei chairo ranga rabudiswa naMudede ranga rine mavotes almost mavoters 8,800 something mungofa anoziva tikatozoenda kukoti kuti aiwa toda kuti kudeclarewe voters roll iri ribudiswe first 20 minutes kuitira kuti tione ndiro chairo iri ndo marovero atakaita manje apa vanyanga vaona kutanga by-election mazita amakaisa mukasaabvisa tinopedzerana ndokutaurira kuti rwe rinopisa munyika muno. Bvisai mazita iwa dzorerai mazita kwanga ari munonetserei chembere neharagwa kuchibvisa kumaruzevha kuti dziuye kuzomira muno. Shanduko muZimbabwe. Saka panyaya yezek musavhunduka tine zvipanera. Chokutanga chipanera chatinacho kuenda kunotarisa maprocesses ezek kuti anokombla nemutemo. Vakasatiterera tiri kuita malegal remedies asi tinoziva kuti kumakosi kunogona kusafamba zvakanaka. We are our own solution. Kana zvanetsa ndokukumbira kuti yelo ngaimbotsukisa, yelo ngaimboenda imbonoyeloraiza mustreet, yelo ngainde inoyeloraiza kuzeki, yelo ngainde inoyeloraiza. Munowirirana zvere tikati handei tinoenda here, tikati handei munoenda here. Shanduko muZimbabwe vamwe ndiri kuona kuti handei izvozvo aiwa zvese zvinorongwa handite. Kana vatadza kunzwisa takatumana makoni our teams to go and deal with them because aiwa takamakana. Kana ari se 2023 takataura kuti hatisi kuzoregera muchienda muelection number 1 tisina munhu wese abvumidzwa kunyora kuvhota. Ike zvino vanhu vari 18 and above vari kunyimwa zvitupa. Inyika yerudzi iyoyo. Ipa munhu wese zvitupa, ipa munhu wese zvitupa. Kana munhu wese apuwa chitupa 18 and above mumba, kana munhu aramba kunyoresa kuvhota nyima isati. Mazvinzwa here? Kwevari mai vakaramba kunyoresa kuvhota munoita sei? Munozvitupa nditi? Saka veduwe ndinoona kuti panapa pakawandwa. Ndakupindurai nyaya yepati yemovement yenyu, ndakupindurai nyaya yemaelections munyika nezek, ndoda kukupindurai nyaya yemareforms atoda kuona munyika muno. Ike zvinezvi hatidzokeri kukoti. Aiwa anofana kumboendawo rwendo rwuno achichema undabirwa ndimunangagwa inini handichadi. Muri kunovhota here? Muri kunovhota here? Muri kunovhota here? Vakanyoresa ndibondirakidze nechiguno vakanyoresa. Those who are registered as voters. Those who are registered as voters. Thank you very much. Vasina handei tinonyoresa kuvhota. Kunyoresa kuvhota kwakakosha. Vazhinji vanoti tinobirwa president. Kubirwa kukuru kusanyoresa kuvhota. Kana tikaenda tikarima pakuru gundo harimo bei rikaba dzose tinoriwana rakarimbinyuka munda medu. Ngatirime pakuru, huge margin, wide margin. Torova munhu kuseri nokuseri. Zeki novora kutadza kuwana mari zavo kuti the winner is vote gati mbonomwa mvura tarova. Reforms tichapusha, reforms tichademand, but chikuru kunyoresa kuita sei?
kuvhota. Vedwe, ndinoziva kuti munhu nemunhu akanyoresa muri kutaura kumaruzevha ako kumaruzevha kwakasara imi kuno kumatown ndimatosara. Rural areas are now centers of transformation and change. Ndotenderera mbese ndakatenderera vakaposa vandiuraya kwamutare vaona ndainda muchimanimani mune chaunga, muchipinge mune chaunga, Bethnambili mune chaunga, Panyanga kune chaunga, kwese kwese kune chaunga. Zvinopata kataura yele nemadhara ari kutaura sati mbotarisi pangu tongotarisa paruwara rwemabhanana, paruwara rwemabhanana, paruwara rwemabhanana. Shinga mshandi shinga, shinga mshandi shinga, penga mshandi penga. Ndava isu tinokusumudzira kodzero dzemushandi weZimbabwe. Pazvinhu zvose mushandi udza vanhu vari kumusha, vechidiki udza vanhu vari kumusha kutoda shanduko muZimbabwe. Tifambise basa redu rifambe, zvinhu zviite zvakanaka. Vamwe vanotibvunza kuti ko vachamisa nyika inonaka here? I want to tell you, nyika itoigadzira. Muri kuziva tiri mu-inclusive government. Zvakatora time takakurovai mese nemafoni. Ike zvino munhu une munhiku wemafoni. Vamwe vari kufudza mombe nemafoni. Munoziva zvatakaitana naComrade Biti. Dola potu yakauya naTangirai. Dola potu yakauya naTangirai. Tinozvidzokorora. Ndavaisina basa hwira kwese. Nhasi kuti taavatungamiri veZimbabwe. Kana muri semuno muAfrica takapedza kusakura. Tine shamwari kwese. Uyo muzukuru wedu kuKenya, uyo muzukuru wedu kuTanzania, uyo muzukuru wedu kuMalawi, uyo kuZambia, mukoma, uyo ndimbuya kuMalawi. Ayayaya. Muchingotipa chete nyika ino inodirwa shuga ndokutaurirai. Ayawaka. Ndakutosvedza ma-MP candidates. Only MP candidates uyaipa na? Harare. Harare. Asi nevekudze it's okay. Ndichakumbira muzive kuti makandidates enyu ndaapi. Ndokumbira majournalists mungodayo mbijana vada kuona makandidates avo. Saka umwe neumwe achataura zita rake neconstituency yake. Nokuti ndauya nhasi kuzoparura timu iyi munoiziva kwese kunzvimbo dzakasiyana siyana. Ndichatanga comrade Charlton Wende kuwadzana East constituency. Happy Mochidziva, Highfield West constituency. Murisi Shishaya Harare Central hoye! Wellington Chikombo Glenora hoye! Susan Matsunga Mfakwasa constituency. Pani Mnengami Glenville North hoye! Johnson Matambo kuwadzana constituency Pachava Zambaraza. Dixon Jarusenga St. Mary's. Williams Mazimure Kambuzuma. Adhere Chikurela Epwezi hoye! Regai Tsunga Mutasa South constituency. Eric Murai, Highfield East constituency. Celeste
Mahlangu Phumula constituency Bulawayo. Settlement Chikwinya Mbizo. Mutolo Chiwi South. Mujare Judith Obayo Apakwe Central. Lucius Mkebe Gokwe Central. Pastor Mateu Marondera Central. Amos Chibala Mukoba Nsabala Itape. Wakugokwe ndiye akanga achikwikwizana matema danda ndobva vatibira nemavhosi 1000 but tataura kuti haike zvinotopedzerana. Vakugwekwa tinokutendai. Maona akati musangano wenyu wakatekeshera nyika yose. Shanduka muZimbabwe! Shanduka muZimbabwe! Shanduka muZimbabwe! Shanduka muZimbabwe! Aya makandidates enyu. Matiko! Mwana kuti tataure. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. 2023. 2023. 2023. 2023. A new great Zimbabwe. A new great Zimbabwe. Chamisa woye! Chamisa woye! Chamisa woye! Ndiani zomwe amunoda? Vasikana uyai pano. Zimbabwe! Shanduka muZimbabwe! Chamisa oye! Chamisa oye! Red Zimbabwe! Ndiani zomwe amunoda? Kore uyapano, kore uyapano. Kore, kore. Chamisa, kaka.
Thank you very much. These are your MPs. We want to thank you. Murukunoa votera hele. Murukunoa votera hele. Ndaona pana. Bangwada say wadar. Chunu cha dzokera kuma citizen. Ma citizens zvanoda ndozvinoitwa sei. Ndimi muchasarudza the new team and the new leadership ichange iri vakuru veCCC neprocess yakanaka. Saka nhasi tauya kuzointroduce macandidates atikutendai. I deliberately avoided kupinda mu ideology, kupinda mu values, because the process here we are still getting everything in order. We are still consulting you. Nasu we're just launching for Harare. Tichaita for Bulawayo. Tichaenda kunana Gweru. Tichaenda kunana Mashingo. And I want to tell you that we are a national party. Thank you very much for supporting the citizen movement. Your movement. I want to thank you. I want to thank you. Zimbabwe. Zino, musati maenda, muchibva pano, kare kwaiti kana kukafiwa, makanzela ari pano, tine makanzela wedu ari pano, ari kuti makanzela. Uyai makanzela muone kwa chop chop. Makawandisa. Makanzela edu tinokutendai. Murikuona makanzela takati wandeka. Asi munowaziva nokuti kumawazi kwenyu munoziva makanzela ari kufana kupinda. Nokutendai makanzela. Thank you very much. I would have ansumze maoko tichitenda makanzela edu. Tichasangana mawazi tichikambena. Thank you, our councillors. God bless you. And let you know about Abbas. Weduenda kutendai. Muchidzokera. Tumirai mere pamunodzokera. Tumirai mere kumusha. Tumirai mere kumatima nenyika. Kuti shanduko yauya mZimbabwe. Mere shanduko. Ndinokutendai Zimbabwe. Thank you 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 Zimbabwe. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you.